video man arkupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Let's talk about something chakabhira zita rezvinhu kuti kunyatsosvika all over the country madhisi. What was your view when that whole system came up? Uchinzwa vakomana mutambo varukandirana mashoko makukutu mutambo nemutemo yawo saka kana dancehall music ndozvairi saka ndichita zvedancehall haisi gospel music idancehall saka zvinowanika ikoko and it is very makaenda kuJamaica kutambotaura kuya maiwe zvinobatsira kwaizvozvo zvaizva zvinobatsira kuti ti-expose talent because vanhu vachasangana kavo andika vari kudhisa navo zvichagumira kupi kwazviri saka isusu we are producers it will be a story on its own. Why should art be obvious? These are the greatest Picassos of today. You're a Zimdancehall artist. Because the art expression. You know what I'm saying? Because nowadays we are with the media long traditional media TV radio Zimbabwe chat. Now on social media. Saka things are moving fast. So can you really say it helped to spread the gospel dance? Social media. And not social media, Madis. Let's start from Madis first. I wouldn't call them dis, but I would call them it's my verbal tussles. It's like game show, yes. Can I change the nonga chingwa? Nerurimiga. Nonga kan saka Zimdancehall ka segment kakariwo. Neku dance futhi. Kantodiwa. Akazi personal. Do you think you to abereke vakakanzwisisa? Aiwa ndakanzwisisa, vakanzwisisa sei vasingazivi. Ungasingayipe mukana ka. Inandifarira hangu because ndiri mubereko. I wouldn't judge something before I listen to it or I give it time. Saka because ukajudge chinhu soto chinzo wotoita perception stereotype haina ndiwanzotera hangu vanhu vakadaro because it tends of the same pattern of thinking. And you see what I'm saying? Okay, apa chambochinja beat chete ndoringo ndorakonzesa noise yese pa tangobvisa beat takasara gospel nchona kuti vashauri vaimbi. We've got performing and there's a performing artist, name a studio artist. Recording artist, yeah, that's the right term. Skyrocket. Intro music. I'm going to say cheaters and do it. You see what I'm saying? So, because Tasamango Mama Nobudaga from the studios, I remember getting at that level. So it shows you, Takutaro businessman. Given the right platform, given the right structure, given the right push, this can be formalized and it creates lots of employment. Guess who's employed in a studio setup? Kuna producer. Kuna sound. Kuna chakadzira studio. There are a lot of people involved in this. Kuna artist. Kuna promoter. It's a whole chain. No one is bigger than the other. They also employ the radio DJ. You see what I'm saying? MC. And you know Nya is one. Say colors akamzane show. Whoever. Auchengeta muridza kwanda. Saka usai personalize. Wapiwa mkana na Jehovah kuti usumudzo vamwe. It's an entourage. Entourage of engineers, entourage of all sorts of people promoting their art. Those scary. Okay, all right. Let's move now to the imaging of new technology. Yeah. Social media.
What role did it play in pushing the agenda in Zimdancehall? It played a very big part because it was the cheapest platform to showcase your products because no one was listening to them. Guess what? The traditional media was shutting their doors. Some wanted money, all sorts of restrictions. And Mazona, you see what I'm saying? So, to give confidence to the underprivileged in that art. Do you think Wakomana understand that social media was there to push their works or was very same? Because you never know what Takaroa Mari. Antakaroa Mari? Was Wakomana Kaska Kungwara Baji? Manteza, pocket Mari quickly. You know what? Those are the good talk. You bogas of Furigan Irish. You know, Mari. Pocket out of Zimba. Yeah. Kungwaraga, is Mosha. Kunzumunakangwaraga. It's not a case. It's a blessing. So I'm sorry, I don't get wrong with. Because Alakangwara. Wakana opportunity. Of what utilizer. Wakangware. Make use of every opportunity. Saka wamano warerwa. So toto komanango kavarerwa. Ekuvarerwa because ungati artist, serious artist usina YouTube account. Usiri pa Facebook. Usina WhatsApp. Of what is serious. I join a world serious. I'm telling you the truth. If I'm not honest, Oscar, do you know you know, like right now, there's an artist that's not on a phone. What do you address? Sora go mwangu. Sora go bati. Uko na report dazo kanta zwa waimbe yo. Dibe papo pan pacho manchi papo. Manchi kana ndikukumbirisa oka. Alright, zvafanira ndida kuita pilot. And mazwana. Antu pane ma number of flights I want to tora. Saka yo wakaenda kuchikoro chinodzidzisa vanhu kutasva ndege handika. Obva ati apa mimi mari yenyu aiwa hanti ndiwo waenda ikoko. Do industry wadeke. Do yako ke. Ini zvayo. Give to Caesar what belongs to Caesar. Ofunga kuti mafanizi. Sautonyembera kudzungaira kana munhu asina zvikwanisiro zvinokwana. Okay, zvamfana kuti I've got a photo studio usina camera. Oh, very good. Do creative mind. Sakumbira phone. Ngotaura zvakanaka. Wone ngoda sta wega. Rotokumbira. Wega uine. Kumbira. Pride. Unoda kumuzosvika. Because ona munhu ari pa next ane phone. Akasati munhu munze. Iwe. Life yana uchipa yo. All right, let's move. I'm being honest. Like right now, do you think we now understand my terms and conditions of my copyrights? Kuti music dzedu dzinzi copyrighted. Chero wakuru chaiwo vasiri muzimdanzo atozi iroro manjika. That's another. You know what? That's why I like your platform, Skyrocket. This is a very serious platform. At least pano kuti we expect kana kuti turungo kurukura. Makasaziya mtemo. Chese choda kuita. Odaita constructor. Pane mtemo in construction industry. Saka ndozvinhu zvaunofanira find out handika kuti zvangu ndezvipi zvinhu zvinondibatsira mukufambisa basa rangu rekuridza mhanzi. Unofanira kuziva kuti izvo zvinodiwa mapepa aya anodiwa kuti music yako ifambike. Handataura kuzemura kwega. Pane pamwe pekuti song dzako ka because imimi I understand uchiri kutanga ka hausi kutsvaga mari kazhinji uri kugetoko handi sutsvaga mbira kuti zikana right but tikuzopfurira manje toramba tiri papo pakuti ndikutsvaga mbira ndakuramba chizikana it compromises quality because chinoita kuti usafede mwangu usanzi wapera ngamugari mune maidea umu. A creative person never gets hungry. Unokwanisa kuimba kuma corporates. Ma corporates chiko, ma business organizations. Imwe area isingafambi kwene wakawanda. Kuna na Vic Force, kune varungu. Vanongoita zvavo izvozvo. Enda ikoko, inanoimba ikoko. Gadzira ma adverts ne voice rako iroro. So many things. Tamba ne art yako.
usati mari ndikuitasira kustudent ita mabhinda uko nemabusinessmen uchivagadzirira maadverts avo maprofiles avo uona but because mimi amene mamuda kupindira mukoma skyrocket zvamutaura zviri correct zviri right handiti panetsa ndepapi parinonetsa ndeapa pekuti how does one get to know how to protect their work? Because we understand kuti hatina a proper recording company set up yekuti universal studios can claim my rights aningi afa I'm with you. We have an artist tomboti nhasi music yake is being exploited just like that, like we said, like hero wedu. So if anyone just doing whatever they want, vafana varongo upload vachitomanteza vachiita zvavanoita, it's not being protected. So how do we get to fix that? The only way I think pane vanhu vakasiyana siyana vari movement handidi kutaura zita because unosiya vamwe wobva wafunga personal. Okay, I remember pane mumwe anonyora maarticles emangoma stereko mukomana uyu achauya zvake zita chiro chauya iye ne group of other guys wanted to do workshops plot. I salute the initiatives ekuti vanenge vada kuti industry ende mberi because maworkshop manje unonzwa wedha ndatotaura kune munhu artist atoti inzwa zvakutaura zvemaworkshop kuneiko toda kuti tidzidzisane kuti mutemo yakamira sei kuti ufambe zvakanaka. Hapana kuda mari yako, uda kudzidziswa kuti marights ako semimba akamira so uchinge wafa izvi chaitika izvi. And asibashandisa example iri kure provincial hero yedu Sauro handi makaona zvakaitika music meyabuda uko nanhasi meri kubuda uko hanimazvona pfuma iyo yese yaifana kuenda kune vanhu vakatarwa naSauro ikoko kwavo ikoko. Yes, he created an institution inoprotect a legacy yake ichokwadi yekuti hapana nobata chamutukudza ndozvo zvatinoda kungobatsirana chete. Saka zvinoda kuganzirana kana kumboti ndakapenga apari kumboda humility kumbozvininipisa. Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero